ndine nyaya yekwabulawayo asi ndoda kuzoitaura mangwana nokuti kune vakawanda vasingaizive kubva yachitanga kusvika yanopera ya businessmen ane magonyeti nemashopu akawanda vakari vanhu family vehukama vanga vachipodisappear asikazikana kuti vakafa here kana kuti vapenyu mumwe mubatsiri vakazoenda parweze pakazoonekwa hembe dzevakafa dzichibuda parweze apa businessmen akazooneka akagara padombo aripo akabata rushaya aine doro but asingamwe doro mangwana acho akazoonekwa aine mukadzi wake nemubatsiri naiye nevaripo ipapo businessmen akarara achidirwa mvura businessmen akazofa akaora nokukanganisika nguva iyoyo ari kumochari kudaro mubatsiri achibva achimedzera kuti mwana iwewe kana usina zvawakaudzwa ameno asi kana uine zvakaudzwa unofanira kugara pasi nevamwe iye akataura akati baba vaida kundiudza but havana kuzondiudza asi pakataura mashoko ekuti ndaikumbira mwanakomana iwewe dai wagara pasi nevamwe kana uine zvawakasirwa be careful nekuda kwezvatakaita asi kana usina hapana asi musati maviga vanhu ndopo unofanira kupupura zvinhu izvi mukada kuviga baba vako vari pakati pekugadzirisa mapepasi mwanakomana atanga kurwara nenjere akufamba achita sengari kuchinja magiya sengari kudhiraivha motokari akurwara zvakare apo baba vakashaya ende vakatanga vachita sei vachirwara njere futi iko zvino zvemwanakomana uyu vakugadzisa mapepa ndiye akaita naro akati regai tigadzisa noda kuenda kumabasa tivige munhu ari pakati pokugadzisa mapepazi mwanakomana akurwara vakoma vakati zvatanga zviya ngatimirei saka baba mutumbi wa baba uri mochari asati wawiko ipo pataka kurwara mwanakomana apa vanga kutogadzisa asi shoko rakasvika kuvanhu kuti veduwe mwana uyu kana pane zvaakasirwa kana kuti pane zvaanoziva ngaataure nekududzira but zvese zvingazviitwe baba vasati vaviga mukaviga baba ava mese munopera pikochikonzero tine zvatakaita mushure mekupera kwevanhu vari mwana achibvaita naro vari pakati pekuda kugadzisa mapepasi mwanakomana achi patanga kurwara akudhiraivha moto achifamba kuchinja makiya kana riri gonyeti achichinja makiya apo baba vanga une bhizimusi remagonyeti kuti mwana uyu pane zvaakaudzwa ri nababa iye akataura kuti baba vaida kundiudza but vazofa vasina kundiudza asi mubatsiri achiedzera achiti iwewe haune nezvaukaudzwa asi kana ukati hauna kuzvaukaudzwa kana uine zvaunoziva pupura baba vasati vaviga isi bhete vaite mwedzi kana kuti mazuva akawanda uchigadzirira kupupura nezvaunoziva asi usaite kuti vavigwe kana kuchengetwa usina zvawataura